Uchiti ndini ndakao ndini ndakaite ubve nhumbu, miscarriage, pamuviri pamai Nhamo, miscarriage pamuviri pamai Bridget Emily Mufondokoto. Ndinoda kuripwa nemombe mbiri uya nemboo dzako chitupa nemari yedare. Taura tinzwe, Patricia. Ini ndakashata kusvika ndichiudzwa kunzi iwewe ndiwe wakasakisa. Ini ndakanetsana namai Bridget. Wakadini? Takanetsana namai Bridget, tanetsana. Mai Mai Bridget. Bridget ndapi? Mai Bridget wachahapo ba, ndiye wandakanetsa. Vanonzani haunozivisa? Anonzi Emily Mafondokoto. Makasiyana naEmily, ehe. Takanetsana nenyaya yekuti ini ndakamutorera stuff kuno umwe munhu nechikwereti nezita rangu, ubva ndamupa, chindipa mari yaachakubidzi. Tanetsana kudaro, iye anga ine pamiri, saka aine pamiri aita miscarriage. Saka ndagara ini ndandichingoona umwe wangu wachiungana vachitaura, nauziva kuti vari kutaurani. Inini uchibva ndatowanzwa vari kutaura, zvikanzi a waakanetsana nayo uya ndiye akaita kuti aite chii, miscarriage. Kuti nditaure nawo ndakanzwa kubatsikana kuti handigoni kutaura nawo, tichasvika pakunetsana futi, toita futi noise. Ndichibva ndanyarara. Pandazonzwa uri musi wechitatu, zvikanzi, "Uziva here kuti iwewe ndiwakasakisa kuti mai Bridget vaite miscarriage?" Ndikati, "Ah, ndakazvinzwa nezuro, asi kuti ndizive kuti ndini ndanga ndichidini, ndichitaura, handina." Kaidaro ndiani? Ndakaudzwa namai and ai mai, tongomuti Rasta. Ndiye akanditsanangura. Ndikati, "A, ndakazvinzwa, asi anokuziva kuti ndini ndiri kudini, ndiri kutaura." Kunetsana takanetsana zveshuwa, zvekuti munhu wese anga aripo akazviona tichidini, tichinetsana. Saka iwe wakanzwa nani? NaRasta? Rasta. Achiti chii Rasta? Akatoti, "Uri kuziva here kuti nyaya iri kufamba ichitaura wakanzao inyaya yekuti Wakadzi wapi? Maishomu. Inyaya yekuti iwe kunetsana kwawakaita Rasta aripo here? Nekuti makuhwa ka ayo, makuhwa ati auri kuda kuti dare ritonge makuhwa kayo. Ndati makuhwa nekuti inini wacho ndakazvinzwira ndega. Nani? Awa auchitaura. Oh. Eh. Wakanzwa wachitaura? Wachitaura. Wakazvinzwa wachitaura, wakawati chii? Handina kutaura navo, ndakaramba Saka ndakanyarara. tinoziva sei kuti wakazvinzwa? Nekuti hapana anopupurira kuti wakazvinzwa. Wakazvinzwa pacho wakadii kuwabvunza kuti, "Ko munonditaurirei kuti ndakadari, ndakadari?" Nekuti izvozvi amakuhwa. Kana tisiri kutaura kwacho, aitaura achiti ndanzwa nomwe futi munhu, handizvo? Aita akanzwa nani? Wakanga waenda koenda kuona murwere wavo. Wakaenda kuona. Ndokwawakazvinzwira. Ndokwawakadzoka nemashoko avo iwawo. Wachiti ndanzwa nanhini? Ameno, handisi kuziva kuti wakanzwa nani. Kwakutaura inini? Inini ndakazonzwa nayo, ndakanzwa kuti Akanzwa wachitaura naRasta. Rasta bvazotaura ati chiri chitatu. Akanzwa, wakanzwa uri pai pawaitaura? Ndandakagara patebhu yangu, iwo aitaura ari patebhu iri pasaidi pamusika. Right, torga kumbopindura tinzwa, because hatisi kuzvinzwisisa kuti wakataurawo here kana kuti. Pamusoro ichakanga. Ini ndinoshandira pamusika panoshanda ruzhinji. Saka Papi? inini handina Pamusika? Pamusika Papi? paEverdale. Handina kuziva kuti ndine kurongerwa kwandiri kuita, kuti inini pandakatoona Samuel ndichisvika, zvakatondinetsa kuti Samuel iri kusvika richinzi ndakapumha, hanzi Patience. Patience wacho ndoupi? Ndakambobatikana, asi ndakangoti, "Mwari, ndibatsirei." Handina kubvira ndakanetsana naPatience nguva iyo, handina kubvira ndakatukana nawo. Kana pawakanetsana naEmily Mafondoko, takangomirawo, tikangoyewawo vachinetsana panyaya dzavo kusvika vaite mamiscarriage avo. Zveshuwa, inini ndinonzwa mwoyo wangu uchibatikana kuti kana mumwe munhu ari kudambudziko, nekuti inini pandakapinda unaone dambudziko, ndakabatsirwa nevekumaraini kwedu, mwakandipa upfu, mwakandipa chii. Zveshuwa, ndakabva kumba mari makuseni, ndikadarika ndinoonawo chii, mumwe wedu watinoshanda naye. Ndakarongedza raisi rangu, ndikarongedza chii, ndikarongedza. Ndikaenda ndikatoona mumwe wangu, handina kana kumbotora maminitsi ndiriko ndikadzoka musika. Asi zvakandinetsa ndaakunzwa kuti ndakataura kuti mai B ndo wakonzeresa kuti mai uye waite miscarriage. Zvakandinetsa manhasi, zviri kungondinetsa kuti asi chii, nekuti kana tiri pamusika nendichitotiwo ndina sisi wangu, ndina mai wangu, ndina chii, asi handina kumbobvira ndakanetsana namai naPatience. Handina kubvira ndakambotaura navo kana Ndozvacho zvatinongowabvunza. Question. Wakunzwa uchitaura, Eh? Ngei wasina kuenda kuti iwe Patience uri kunditaura, ndini ndakavega here papa paine vamwe wanga vari kutaurwa wacho vangadai vari kuuya kuti e zveshuwa pakabva paita chibongozozo, nekuti akazvitaura tiripo, akabva amubvunza kuti ngei uri kundireurera, but apa anoti akakunzwa uchitaura kubva anyarara. Eh? Saka akazvibvume here zviro zvawakanzwa iye? Pamwe aitauro imwe yeuroi iweyo isiri iyo yako, nekuti hauna kudii ozoti ndakazonzwa zvakare makuhwa, umwe munhu akauya achinditaura kuti nhingi ari kuti zvakati. Aripo here nhingi wacho kuti apupure kuti akamunzwa here? Haapo zvakare. Saka dare rinotonga chii ipapo nhai iwewe Patricia? Ipapo ishe, ndinotaura ipapo ndakakavaita, ndakati kuti ndibvunzane nevanhu vanogara vachinditi ane pamuromo kuti nditaure navo. Ndakangoti regai ndidi navo ndinyarare. Regai ndinyarare netaura. Akachangamira, ndimbowabvunze mai ako. Mai, mawanzwa ava mai ava vari kutaura inini kuti shuwa munhu ari kunditaura kuti inini ndakakonzeresa kuti uyu abve pamuviri, nechimunzwa achitaura motadza kumuti kumudaira chaiko kuti nhaiwe wakandiona here inini, kana kumudaira nawo mashoko kuti uri kuti chii, kuti azive kuti ka Vanhu mazvinzwa? Mazvinzwa. Ipapo ndopandakakanganisa. Wakakanganisa. Ndopakarasika dare rako. Inini ka ndaitongofunga kuti kunyarara Right, Patricia, kwakanaka. Ndo pakarasika dare rako ipapo, nekuti harina umbowo. Taurai tinzwe tichipedze. Ma ndikumbira kutaura kuti mazinge tichitaura mudzimai wangu. Mataura mechiti dread wemati kwazi akataura nyaya yacho ataurwa namai avo, dai anga aripo, anofunga ndiye akwanise kubudisa nyaya Eka. namai avo aripo pamusika. Anongoita kudaidzwa. Mudaidzei. Alright, chimbobudai, endai munomudaidza auya. Budai, mirai panze. Kana auya, tumai nhumwe inondomudaidza auye, nekuti apa tinenge takutonga makuhwa. Ngaisati zvezvi.